Katta Labhana. Katta Labhana. Katta costing. Expensive stuff. Also, I'm thinking try. But because of reason of that, no. You know Zani? No, my name no. Check Ninja. My name no. Saka watenga mariga ne. So this is dollar. Dollar chijo. That's a bootleg. I also sing about Katta song. That's a Katta Labhana. Oh. So drink because it's short. Katta Labhana, so that's why also I drink. So. Saka unoda tungani pazuwa tu? It's on Average 6 to make 10. What unoda 6 mari yacho unoona kupe kutenga Katta Labhana. I work. Unosenza Vijana, so I kupi? Kupi? Unosenza kupi? Unosenza kupi? Baba, anti basarenyura munonyatso kuita imimi nderipi imimi. Basarenyura munoita. Cha inanomira pa side pe munhu wako. Ramunototaura. Inanomira pa side apo. Mira ukatasa. Kuti basarenyi imimi ramunoita nderipi imimi. Kuti ukwanise kutenga kanika. Munoita basa ripi imimi. Sha, no so Aiwa handisi sha. Ndati ngopindura mubvunzo. Ndati basa aiwa asisi nokunongedzera. no. Ndati munombecha basa ripi. Unokwanisana mari yangu ndotsvaga. Unotsvaga neba uchita basa ripi. Unotsvaga mari. Ndokwanisa ku wait. Ndokwanisa kusapura. Some disturb. $1 I can repair. Ndokwanisa kurasa bin. $1. Kesa toilet. Ndo basa. Toilet. Jomba basa enyu amuri related now. Ndozondeita. Then ndozofana kuziva kuti later on ndamwa izvi nditsvage mari yesadzi ndoenda paRisoni. Saka manje mira timoda kuudza kuti saka iwo unotanga wadya here sadza usati wadya Katta Labhana. Zvinoitika nezvekudai then I go so nezvekuti handikwanisi kudya chikafu makuseni. Mira I've got 10. Another kudya patogona kutanga aiyo mira kani ndida kunzwa taura zvakwe. appetite. Kanopa appetite. Then 2 1. Saka unofanira kutanga wanwaka ozodya. Ukashaya wawa ukwanise kudya sasa. Ndati ukashaya wawa ukwanise kudya here. Nyangwe ndisina wawa kandinawo. Also know that inini chikafu changu ndichangodya scope 1. Plus right ka. Mbere ndoda mbokuchuza pa 1. Iwewe chaota bionderepe. Iwe unoshaya chikafu iwewe. Akwanisa kupa chikafu unokwanisa kutenga pi. Andikwane kupa chikafu. Ndati ndoda mbokutaura wanchingu chokuti wazviti une basa raunoita. Hauna basa raunoita. Anditika. Unoita zvese zvese. Ndongoti pawira mari ndipapo. Kwete kuti handi une basa ripi. Kambani yacho inondichiya unosenzera iwe. Unosenzera Bootleg iwe. I can get dollar. How many milliliters mangani? 375 meals for $1. For $1. What water kwa manje? Then no, I cannot need that when I got 300. Out dark we were to talk about that. So no kutra tungani? No much 3. No much 3 much 6. If you plus it by 3. If you one, it means 1 set, 1 and 1, making 2 sets, 1 and 1,
Saka unonwa 1 liter pazuva. 3 straight. Unonwa 1 liter pazuva. Mota. Alright. Ambotaura nyaya yekuti kudya. Kokudya kwacho. Mira kuda namubvunza. Kuda ichimomira kani pane zvanoda kubvunza kani. German. Vabereki vapenyu. So I have mama. Saka yo unogara Rusike deso. iyo unosvika plate yako yesadza iri kwani? Anosona Unogara Musango. Kugara Musango. Haugare kumba. Saka chikafu unochiwana sei? My father Passed away. And my munina of my Pamba. Che, Nenyaya yekawawa. No, I'm correct. Wakadzingirwe pamba. about the building status. Papers. Oh. Saka iwe unodya kupi? No, I've got guys not bad because they know that I'm not wrong to Oh. Like one of them. Momira. All right. one of my sons. Ndakuziya kuti saka iwo chii chakaita udzingwe pamba? No, Sati no kuramba. I'm not saying no, it's a do no. Hey. I'm saying that no. Then if I see that no. Aya mira. No kuramba. No, I'm not saying. Chii chakaita kuti udzingwe pamba? That chakaita udzingwe pamba. Chekuti mabango ngavo. Gozi negara. Oh. So no. All right. So it's a problem with that. Mabango is wakaita. That's a problem that. Kuti bamniki on chisawo. But But hauna udzingirwa pamba nyaya yewawa yo. no, I drink, but no problem. Hauite violence pamba. No violence. No violence. Haupwanye mawindo. No. What to do? I can second it. No. Oh. This is almost straight. But oh, All right. Ndabvunza wakaenda kuchikoro grade 1 to 7. St. Nicholas. St. Nicholas. iri kupi? Also that way, Runyara. All right. Ko form 1 to form 4. So I was. Wakaenda kupi form 1 to form 4? Wait, I was pushing that on. I was changing schools. Wakapedza form 4 here. Wakapedza form 4 here. Hauna kuenda form 1. I go to. Koi. Form 2. All right. Anyways, I Kuda mira kan mira. Which school do you go to? No, sir, you're right. Boss, wakana uchikutarisa chirunguka right. Boss kana wakadhaka. So no, that I so ndafana unge chiziya chikoro but inini high school chiri mudini but pandakazoziva kuti chikoro changwara then ndakazonodzingwa kuti ndopakazonoitika shote kuti ndopakanoita shote kuti ndarangu ari mupenyu. Saka short rape hapo kai. Wagwana. Short rape hapo. No, so now Dara parda short kataka. Wewe right now apa paru karande papi. Get this rukara. Ata Musango mini. Kuda. Wamira. Apa paru karande. Chimomira kan pane zvanoda kubvunza zvanoda kuziya. All right, iwe une dzimwe hama ere Mbare muno kana All right, chimorisa hama dzangu. Hama dzangu ndamorisa ku London. Wamorisa. Cheki Mutsikira. Nonzani? Cheki Mutsikira. Cheki Mutsikira. Mutsikira. Mutsikira chimorisa hama dzangu. Hama dzangu dziri ku London. Vamorise nemazita.
No, so that also what that wa morisa hama dzako nemazita morisa hama dzako zviku London kuti ndo morisa ningi na ningi ari ku London hanzvadzi yangu kana no, so I'm getting you handei but no, so inina ndiri mwana akakura asinga tsvage mira kani pane zvandoda kuitira that morisa hama dzako nemazita no morisa hama dzangu dzekwaMutsikira dzokera kumashure kumorisa ani morisa zita remunhu wacho mazita angu anonzi ani amai ningi kanochi ana tete wangu wanaanza ziteto zokubleweyo taura nemazita chama hayo mira kaniwe iwe uya kunewe iwe hayo bata kuda uya morisa hama dzako iwe ndokutenda yana tete wangu mese muri London America kuti ndiri kwendinonzi Jeki Mutsikira so ndini I'm real aiyo anti handina kana problem zvandidzo right zvamunoudzwa zvakatoshata kune vanhu vanokuudzai kuti mundiwenge so it's okay I'm enemy zvione mega no see me in issue. Thanks mom.